Muri Zimbabwe makadiko kwa muri kumati mana enyika tirikusangana pano pa Sly Media TV zita ndinonze Sylvester mwana we kwa Tapfuma nei aiwa ndizere nemfaro nekuti finally mamutare tirimu tasika tinavo hama dzinodikanwa vanotokunda ichitate pamwechete nasekuru Ndudzo netimu yavo handitika nyaya tavinga kuno kwa Mutare inyaya yamawe kuziya panapa pa Sly Media TV iri nyaya yemumwe mudzimai akaridza mhere ku Sly Media TV zvamunoona mwana asingacheme anofira mumbereko. Mudzimai uyu ane a multiple of problems, anoti ane vana vaviri anove matwins, akasiwa nemurume akaenda akatadza kuziva kuti akaenda kupi, akasara achinetseka nemurume nevana vake anditi murume achinge avasiya. Kuzoti zvekare mukadzi uyu anoitwa bonde, chirega ndirike kuti anoitwa anga achiitwa bonde nezvikwambo. Zvikwambo zvacho zvinosanganisira kamba. Izvi zvakabuda mudare rasekuru masvondo maviri apfuura masekuru Ndudzo. Handiti mushure mekunge zvabuda mudare sekuru vakati ndinoda kusvika mumusha mako pamba paunogara kuti ndikukwanisa kunge ndichibvisa kamba iyoyi inokuyamwa mukaka, achibuda mvura achibuda ropa pamazamu apa zvinopisa tsitsi, uku ane vana vechidiki. Hama dzangu zvatinosangana nazvo muupenyu zvakaoma, varoyi variko zvechokwadi. Ukaona uchidhauta nyaya idzodzidzi unenge usati wasangana nazvo, asi kune vari kusangana nazvo vari kuzviona kuti upenyu hauna kuchipa nekuda kwevaroyi vari munharaunda dzatiri, vamwe vatigere navo, vamwe ndeve kuziva zvinopisa tsitsi. Hama dzangu, saka zviri kuitika nhasi uno ndezvokuti sekuru vatora mari yavo nedare ravo vakauya kuno kwa Mutare kuti vazopinda mumba memurandakadzi. Hatisi kukuradzai pamba pacho iye zvinezvi panapa pandira apa nekuda kuti zvakangooma zvinongoitika mumaraini imomo handitika. Saka tave kupinda mumba nasekuru Ndudzo kuti vasvike pakuona kuti kamba yavakataura tiri kuHarare inobatika here nhasi uno. Let's keep our fingers crossed. Patiri kupinda mumba mavomo tigone kupinda imomo takadai zveguno tione kuti sekuru Ndudzo zvavafambira kunoku zvinowanika here. Asi tisatapinda mukati memba ivoyi mamai matwins, ndoda kukuzivisai kuti amai matwins pavakangopinda mudare rasekuru Ndudzo kubva paya kune vamwe vakavaona, zvakaitika ndezvekuti mhepo yanga ichivapa munyama yakapumwa ikadonha pasi kuti pu. Sei ndiri kuti yakadonha pasi kuti pu? Ndezvekuti vakatanga kungoita phone call from Norway a day after varara kudare kwa sekuru Ndudzo. Dei iroro ravakarara iroro, chikwambo chiya chaivavinga usiku hachina kuuya, kamba yainovavinga usiku haina kuuya. Asi chakaitika inyaya inofadza kuti murume wavo akanga adisappear kwenguva karara iroro, chikwambo chiya chaivavinga usiku hachina kuuya, kamba yainovavinga usiku haina kuuya. Asi chakaitika inyaya inofadza kuti murume wavo akanga adisappear kwenguva yakareba. Chii chakaitika? Mumwe mukadzi akangopinza runhare akati, imi ndimi mai matwins here? Ndaona foni yenyu mufoni yemurume wenyu, ndoda kuti ndikuzivisei kwaari kana muchida. Sezvineiwo amai matwins vanga vari muchitungwiza vabva kwa Mutare, vari muchitungwiza vabva kwa Mutare, murume iyo akanga ari kwaseke kudema. Pedyo funge zvinoita inonzi divine appointment, pedyo napedyo dhuma dhuma. Following day sekuru vakabva vaenda naye ikoko kune murume wacho, vakatonomuona funge baba matwins vachitovaka vari ikoko vachitogara zvavo nevamwe vanhu ikokoko. Ai mani chataura zvakawanda, asi nyaya iri panapa ndeyekuti alright, iyezve zvakatimbopindai mudare tinzwe kuti sekuru vari kuti zvakamira sei. Ndakati panda ramari muzviri ndikataiwa ndichauya kuimba kwako sandiri irungu ndikati nekushandiswa kugere kuripo muchiitika pauri. Ndikataiwa nejinda kushandisa kuita mukaranga
rukamba rwandakaringidza ari kuti aiwa ndichauya kuimba kwako ikoko ndinoringidza kuti zvinochikaira kurudzirana sandiro zvinaiwa nemhaka yekuti kunzei kwava nerima zvichaita pano vandadono chimbidza machinda atinopandira dare akadai ndekuti mveri sandimweni nemhimba iyi zvakadare ndikaripanda jikiri ramangwana mukeri anofumudziwa panzvimba aiwa akauya nen'anga kuti chatikuitira dare pakadaiwo kuti pamba panapa pasi pavo pamba pekuroni chatikurokuita dare ravo pamhena ndenzonzi wako kaviziva mangwana mukaviziva panapa saka tangoda kuite mukarangaire pachake wosimuka kutora donho dzemutombo wokusha kuisa mvura zviro zvako zikusha wokusha kweso chimbidza kusha chimbidza chimira ipapo kadaro kamaoko rudonodzo chimbidza worevedza kuti hondo dzose dziri kushandisa iyi ngadziuye pano bata apa wobata mundodziyo tine zviro izvo wobata ukoko bata nemaoko mairi zvese ipapo worevedzera taurisai revedzesa wanzei maoko mudonhodzo nyika maoko enyu mvura ine mushonga yatateguru chimbidza bata ipapo bata uchibata kuno bata futi bata zvakasimba uchitai bata zvakasimba chitaudzira chitaura mweya wekamba ngaiuye pano zvikwambo zvese ngazviparare simudza chidziyo chako ichocho simudza chiuye kuno simudza ngobata kamwe chete ngosumudza simudza chidziyo
Chipfeko chemukati. Woto Machinda. Kunzika tateguru. Ndo chiro chandairevedza kuti ndichauya ndo chiri kumuita bonyo. Ndiye murume wako wabatwa apa natateguru. Ndochinhu changa chirara newe. Unoona mhiko iri kunzi Ndimomora. yanga ichiuya yakatakura achishanduka kuita zvikwambo. Kunzika. Chipfeko Chipfeko hai. Joro mvunga mzukuru dai. Chitema. zvakanaka here? Hazvina kunaka tateguru. Achingambowa chiro chakanaka. Ndo randakapanda Machinda ndikareredza kuti aiwa ndo mhiko yechikwambo. Kunzika tateguru. Kwambo zvese asi changa chigere chichimuita mukaranga ndicho chandakarevedza ichi. Kamba iyi ndo yanga ichikuita mukadzi. Aish. Unofanira kutofara muzukuru tateguru makabasa mandibvisira chinhu chachinditambudza. Zvinopa nzvimbo yekuti ufare utateguru mauya nekupedza dambudziko rangu waruchemo. Kumazuva ese aya paunga uchigara nacho wachiziva kuti ndo chinhu chiri muno. Munoda kuti kudii kuna tateguru maitu nechinhu chamabvisirwa ichi? Ndoda kuti ndatateguru kuti vandibvisira chinhu chandanga ndisingazivi. Ndichingurudza nguva nenguva ndisingarari ndichiya kuti chii chiri kuitika muupenyu hwangu. Ndoda kutenda kuna tateguru. Taiwa tateguru maita basa nekubatsirawo nherera iri kutambudza. Tinotenda. Machinda Tateguru. chiro choda kupfiswa chiro ichi. Kunzika. Chiro choda kupfiswa chiparano. Zvimuzivi. Ndo Machinda Zvimuzivi tateguru. zvino zvohunu nerukuni here mukwena? Nehuni iri pano. Hanzi. Mudzimba munenge makatakura kurema. Ndo matare Machinda Ndinoona tateguru. ndakarevedza kuti aiwa
ndichatakanura mukwiri Njiro. zimbochikaira akatooneka naye muchindara waichikaira unorukuni ndototava amachinda Tateguru. nopanda kupi Unozotsvaga kupi huni dzacho? pamusoro chiuya chiugamea murevedzera kuripa Chitaurira uri papo. mhepo se dzanga dzindishandisa kamba handidi kuona zvakare muupenyu hwangu dzokera ikoko tine vanga varipo vachikupira kundiurayira nhumba kutipa munyama orevedza zvese izvo iwe kamba kana wakatuma mhepo idzingadzokera kwawakati akakutuma enda ikokoko kundishandisa kurara neni usiku hwose ndisingazivi ngazvienda ikoko ndichirota ndichidya ndichirota ndichienda kumakuva ndichirota ndichiendeswa ndichiona zvitunhu ngazvienda ikoko ini handichadi kuona handitombodi muupenyu hwangu pamainditambudza pakakwana dzokera kumuridzi akakutuma enda ikoko kubva wauya mudare mangu mukwere kusvika kuri zvino zvawainzwa kudzimbikana nazvo nezvawakanga uchirota uchiita uchitwa bhonyopono uchiri kuringana nazvo here akuiti makumbo ndoma muchifamba zvinhu nhasi ndichita pakukwenya nekukwenya mumusoro kubuda kwehosha ikoko ko zvimwe zvanga zviri kuitika pauri akuiti hapana nditorara mhope charoti zvinhu zvakashata zvinaiwa harina mhaka ndo dare rako irori uchigara panhumba pako zvakanaka usina dambudziko machinda Tateguru. utora mutombo wekupfungaidzira Unozvika? uzopfungaidzira panhumba pake Zvakanaka tateguru. zvinaiwa harina mhaka zviroro Tinotenda tateguru. tange ndachiparadza chinhu izvi zvinganyeperi imwe chinonge chakafa imuchiti chakafa Chiri kufamba ichi. kasambulo bakatonchi biza
ndora ndakarevedza machinda ndikati aiwa kunhumba kwemupwere kune ukamba ndiko zvinondopa unoringidza unzwa mbwere dzoti aiwa randinopanda nerandinorevedza mabhodo tazvione mabhodo acho tazvionera tateguru ndokunyepa kwacho here kunenge uchitaurwa nevadiki vachiti tateguru vanenge vachivanyepera. aiwa tazvionera. akuda moto machinda musika tateguru pakuda hunidzedze muzuru toda kutoparadzwa unonzwa mukaranga toda kuparadzwa chivi ndikuzvinzwa tateguru. hauna iri chidziyo machinda tateguru chekuisa chivi ichi inari kweshe kweshe hauna kana pepa plastic paper pasara chimwe chibenga chechipfeko chiri pasi pedhisha. ndikapandatsika mukaranga zvinovera kuti uturu hwese mukati metsoka dzangu ngazvibude zviparare uturu hwese mukati metsoka dzangu ngazviparare ropa rese rezvakaipa rinenge richiuya mandiri ropa rekushuvira matavi endufu rekuti aiwaina ndichada kufa ropa rese raiuya mukati meropa rangu handicharii zvekuuya muchinditora muchindiindisa kumarinda zvekuya muchinitora muchindindesa kumarinda handizvide ndoda kusara ndirini pachangu pakubarwa kwezibambo nemai rangu handizvidi ndoda kusara ndirini sekubereka kwandakaitwa namai vangu nababa vangu nhumba yangu yodzoka yova nhumba ndorotidzoke sezvayange iri pandakakurevedza nhai machinda mukaranga pandakamurevedza amba ukatsika ipapo ari kuita sei akuswinya nokubuda kwehunye hongu chitaura pandakakurevedza kuti jinda rako rakakutiza kubva kumanyika riri mudunhu rasiri wakaenda ukanondiringidza hongu murume ndiari kutaurwa tateguru akataura kuti murume wako akakutiza kubva kuno kwamutare ari kuchitungwiza kwaseke wakamuona here ikoko mushure munenge waudzwa natateguru wakazopandana naye ripi nekuti ndakarevedza ukataiwa tateguru nezvibharabhadzo zvangu zvandinazvo zvekumupa wakamupa hongu ndakamupa takatoenda kudare kwacho musi wemandi musi wemuvhuro katomba kanzi abhadhari mari iye ari kubhidha dhanzi wake wakaiwana unzwa machinda nzwika tateguru zvino kana ndichinge ndasvitsa dare kune vemutemo nhai machinda handiti pangu pekuzikanwa kwemupere ndinenge ndapedza ndiroro tateguru kana iye wozoitawo mhikidzano neni kuti aiwa haaripire mapadza kwero rinenge rava remutemo kamachinda sandiro hirei ndiroro tateguru panenge pakushanda mutemo zvino aiwa harina mhaka chichirika mukaranga nepamusoro pezviro izvozvo kutamba nepapa chirika chichigaira unopanda aiwa machinda
Chapana nendava nekuda kurevedzana nini panane chikuda kutaura kana kubvunza tateguru here nekuti tateguru wapedza basa vakuda kuenda. Aiwa basa tariona tateguru. Usawiwidze mukaranga Uramba uchichema. chirega kuchema revedza wakatarira Tarisai kunoko. kumbira zvaunoda inini aiwa wototenda madzisa hwira wana mukanya ndiwo wakakusvitsa kwandiri haivasira wana mukanya wakakusvitsa kwandiri waide uchingotofidzwa nechirombo ichi Unotenda Sly Media ndoda kutenda kumaSly nekuti dai ingasiri Sly Media yakaita kuti uzive tateguru dai kamba ichiramba chirara newe. dai wanga wasiwo ndaitotambura ndichirarwa nekamba everyday saka ndinoda kutenda uyezve muchinda wako waide wakamuwana here kwete aiwa ndoda kutenda hapeno mukaranga apaida unerekurevedzana naye ini rangu ndapedza kana ucharevedzana naye ucharevedzana naye Andi chibika nzi Maitro. Ndoda kutaurawo nemi. Kuti ndoda kuti mundiridze kuti nhasi tiri kupi. Tiri kunzvimbo inonzi chii uyezve mutitsanangurira kuti kubva zvamakabva kwatateguru Ndudzo amaenda nedambudziko renyu rapamunaro vamadzoka kuno kwaMutare muchizotaurira sekuru achizokudza kuti ndichauya ikoko pane zvinoda kubviswa pamba saka kuti mungonditsanangurirawo muchidimbu kuti kubva mabva kwasekuru zvii zvanga zvichiitika. kubva pandabva kwasekuru Ndudzo ndakauya zvakanaka Taurisai. ndakauya nekupedza ndairoti nhasi ngachayaroti ndainoswinya makumbo anonga nezuro nanhasi Mairota chii? ndairota kamba tichirara neni tichirota vanhu vachirara neni tichirota vanhu vakafa tichienda kumakuva tichiita sei saka nandisingazivi saka ndoda kutenda sekuru Ndudzo nanamukomaSly kuti aiwa makandibetsera kunoti ndiri kuhobhosi kunonzi kuti kuhobhosi 1 kumaMutare ndinoda kutenda mandibatsira ndaingogara ndichingotambura siku nesikati tichibudisa musodzi ndoda kutendawo. Samaiziva here kuti mune kamba mumba mamuro? Handisingazivi kuti mune kamba ndaingodzirota asi kuti ndizive kuti dzirimo handisingazivi ndaingotsvaira semumba everyday bhakuche kuti ndione kuti mune kamba nandisingazivi saka ndinoda kutenda sekuru Ndudzo wandibatsira. Kuuya kuita sekuru mune mari dzamabvisa here kana mune zvamakanzi muite nasekuru? Akuita handina. Hangu yazokubatsirai pachena? Sekuru andibatsira pachena. Samuda kuti kudii mashoko enyu nasekuru? Ndoda kutenda sekuru kuti mandibatsirawo njere yanga ichitambura yanga isina kana pekutangira ndizive kuti ndoenanga papi nandisingazivi saka kutoya kwaita sekuru ndafara chaizvo. Sekuru vari kuuya vandibatsira. Right. Pamakauya kwasekuru Ndudzo kuchitungwiza ndichiri kurangarira muchitaura kuti nene baba vevana avanga vasiri kuuya kumba mamato nemwedzi here musingavaone. Mabva kwasekuru pane here zvakagadzirisika mune communication here yamakazoita nababa vevana? Pandakauya kwasekuru ndakabatsirwa nandisingazivi kuti ari papi. Azongofonerwa namudhandaitraya dzairamba nguva yesei tatova nenguva yakareba tasiyana. Nguva yakareba sei? Anga ritori gore aenda saka tindizive kuti anga ari kupi nandisingatozii saka ndakabatsirwa kwasekuru namba dziya dzakabva dzotanga kutoita pafoni
Muri kwasekuru ikoko? Kwasekuru mumba kuma9. After gore? Ndobva ndatofona kwanza handimandi pandataurawo kuti andodawo wakirwa samabhiridhi ari mberi ndobva ndakabva ndatotanga kutoziva kuti ari pakandobva ndatodhairetwa yaikudema kwasekuru. Pandatotaura sekuru mangwana ndamudaro kuti sekuru ndonyaya iripo. Baba vadaira foni? Baba vadaira foni. Ndakatorana nasekuru tobva taenda ikoko, takasvika aripo tobva namuratidza mapepa. Nekusaziva mapepa anga atoexpire. Anga ari mapepa echiya? Maintenance neingofamba nawo mubhegi. Anga kutopenga saka ndakabva ndauya kuno sekuru akafanika mari ibhasi ndayagadzisa mapepa. Vandadzokera futi saka ndaingofunga kuti ndogona ngomuwana asipo. Vandatosvika aripo ndakaenda nemupurisa vaasaina anzikoti musa12. Iye nonga akatanga kuuya kuno iri Saturday yacho pandakaenda kuti asaina. Ndakazotera Sunday, ndakazoya Sunday kuno. Mande tichipinda mukoti patongwa zvikanzi ngabvise mari 150. Right. Saka kufamba kwese kwamaita uku mari mapiwa nasekuru here kana kuti nekuti ndakanzwa tai muchiti hamuna kana senge? Alright. Aiwa, toda kungotenda sekuru Ndudzo nebasa ravabata pamuri. Tine chivimbo chekuti zvazvabviswa kamba kudai zvinhu zvichatanga kuchinja muupenyu hwenyu sekuti zvakanga zvatotanga kudhara kuchinja sematauriro amaita imemi. Saka nhasi muchibata mudhisho manzwei? Naona muchichema? Ndakubva kufunika kuchuma. Asi mamusotoziva kuti uchi? Toziya ndakatova chaindidzana angu pakutopedza. Mungati here mimi sekuru ndowauya nechinhu kana kuti chinhu pamapinda ane ndimatanga kupinda mumba? Sekuru wauya nechinhu kweti kamba idzi makatoti maitogara muchidzirota? Muchitoshushika kuti kamba idzi dzine. Alright, tinoda kuti kudii kune vanhu vanoti ana sekuru ava ndevefeki, hapana chavanobatsira, vanenge vakazvironga madhirama. Munoda kuti kudii kwavari? Ndoda kuti kune ruzhinji rweZimbabwe kwidzai voice. Ndoda kuti kuruzhinji rweZimbabwe kuti hane zvefeki hane zvechokwadi. Zvinhu izvi ndaitozvirota kuhope chitorota chitorarwa nevanhu chitorota kamba idzodzo. Saka zvinhu izvi handi zvefeki. Ana sekuru anoita zvinhu zvechokwadi. Ndaona nemasango ende pandakaenda kudare kwavo handina kuvaudza asi vakatondiudza ndichingopinda mudare mavo. Unorotosvira nekamba ndikati hemeni. Apa mamusina mbobvira mavaudza? Handisina mbobvira ndavaudza. Aiwa, tinotenda maitru. Tinokushuvirai kuti mupore kuti muzodzoka munyatso dzasekuru kuti aiwa zvese zvakunyatsofamba zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe mazvionera. Kana tichiti vane matambudziko variko, varoi variko, vazhinji vanongofunga kuti aiwa vanhu vari kuita zvemabhidhiri. Ungabve shuwa here kuHarare kudhiraivha kuti uzoona uzobvisa kamba uchivavarira kuti zvigodini fiwo nokudhura kwainoita chirombo machiona ndambokudza kuti kana usati waroiwa hama dzangu unoti hakuna. Asi kune vanhu vari kushereketa zvokuti dai vanhu iva vaigona kutuma kamba dzakafanana nedzidzi dzichipinda kana kuti hameno panenge paine mari kana kungodzika pasi pane gold dzouya dzongoti zadzira mabhasikiti negold dzaigona kuita. Handingazoti dai dzadzapinda zvadzo mumabhengi kuti dziti unzire miracle money, asi mazvionera ndo zvinoita sekuru Ndudzo. Handiti sekuru Ndudzo vayamura vanhu vakawanda vanosanganisira mukomana uya wekutorerwa sadza pamuromo Charles. Charles agara zvakanaka, agara bhembe nonzi triple T chaiyo, akapora, zvinhu zvake zvese zvakuendeka. Ndinotonzwa kuti ave nebaby boy
kana mhepo dzakakusunga unopesana nemadestiny ako. Iye zvinezvi nyaya iripo ndeyekuti nyaya yamai matwins yapindawo zvekare mudare. Handitika kuti vagogona kunge vachipuhwa maintenance nemurume wavo. Iye anga akuda kuita manomano yekuti ngavachidzokerane tigarisane. Vekudare vakazviona kuti aiwa uyo akuda kubhaizira kuti agozoti haiwa withdraw, kana withdraw nyaya inozonetsa kuenda. Handitika saka ndo zviri kuitika izvozvo. Zvinokudaro rangarai muchiziva kuti mwana asingacheme anofira mubereko, uye sekuru ndudzi vanoti murombo munhu. Nyaya iyi vaifambira kunoka pasina muripo vachirapa murandakadzi. Chakutarisirwa ndiro kuti ave neramangwana rakanaka uye agononga achichengeta matwins. Vanoda kunge vachichengeta ana matwins, vanoda kunge vachichengeta ana matwins, tibatei parunhare. Kana muine zvamunenge muchida kudonetawo, munoziva kuti vana vanonetsa kuchengeta vechidiki ivavava. Nekudaro mbatya dziya dzamakabvisa dzisisakwane vana venyu, aiwa batsiraiwo mumwe kuti zvigokuitiraiwo zvakanaka. Denhaiwo denga veduwe mugorangarirwa naMwari. Bhaibheri rinotaura kuti kuiwewe ukaita zvakanaka haungafarewo here. Ndo nyaya yaitika tiri kuno kwamutare. Sandonzuvesa tofumanai ndakamirira dare rasekuru ndudzo. Ndinoti bye uyo zvakare nakundai chitate, simbi yebasa isinganete inoshanda 24/7. Tatenda.